wetu kuda kuyopa chirongwa kana kuti mukaonawo nyaya tataura nyaya idzi kuti nyaya irimo mubepanhau redu reHmetro kana kuti mubepanhau redu rekwaedza. Last week tichitaura namukoma Kingston Mapupu akataura ivo nezvenyaya yemwana ainzi mwana uyu atambura kuchikoro kwaanodzidza vabereki uyezve naiye mwana wacho nemunharaunda mavanogara anonzi ari kupota chiso chake chichisanduka, vamwe vanodzidza navo vachitotya, zvakonzeresa kuti mwana asvike pakutombomira kuenda kuchikoro. Mama makadini? Ndiripo hedu makadiwo tete. Ndiri right hangu, tinokutambirai nemufaro mukuru. Kune zvinhu zvakadaro zvinoitika? Chokwadi. Sure. Chokwadi. Right. Ko sisi wacho muri sei? Ndiripo hangu shamwari, kuri seiko kwabviwa? Kwabviwa kutsveni. Handitika? Alright. Mama, ndokumbirawo mutirondedzerewo zvizere kuti idambudziko rei ramasangana naro. Hongu ndikuona mune vana vaviri, vana vacho maybe nokuda kweeji yavo sevana futi vari kuenda kuchikoro, pamatisi kwanza tizongonyanyotaura navo zvokudaro. Chii chiri kuitika mama? Uyezve kana mungatiudza nhoroondo vana venyu kubva vachizvarwa vachikura kusvika pavari uye nepazotanga dambudziko, zvakafamba sei? Tete tuta ndakati kuroorwa, ndakaroorwa first marriage. Ndikazvara mwana mukomana nemwana musikana. Chireva mwana musikana wacho wenumber 2 ndiye Mwari pasejufu. Musikana pane mukomana mukuru. Ndobva ndabva pafirst marriage iyo ndobva ndaenda pasecond marriage. Ndopandakanoti ndopandakatanga kuona matambudziko andakatanga kusangana nawo pasecond marriage. Nokuti zvaitika ndezvekuti ini ndisati muchipatara ndaiziva kupinda chete kana ndichizvara mwana, kwete kunogara pamubhedha kana kurwara. Ndopandakatanga kuona dambudziko iroro rekuti ndakatanga kugara pamubhedha kurwara. Ndakaita mwana wekutanga pasecond marriage. Mwana iye akabva angoshaya, ndobva ndaitwa operation yekutanga. Ndobva ndazoitwa mwana uyu wechipiri, musikana uyu, ndobva ndaitwa operation futi yechipiri. Ndobva ndanoitwa mukomana uyu, ndobva ndaitwa operation yechitatu. Asi kubva pandakazotanga kuzvara uyu mwana musikana musikana wechesecond marriage akabva angotanga kurwara, ari muchipatara imo. Musati ndatombobva pane 3 days dzekuti wabva muoperation, asi ndakabva akabva atanga kurwara zvakanyanyisa. Mwana akarwara zvekuti ndakatozobva kuhospital ikoko ndakutomubereka kumusana. Ane nguva atokura ndiri muhospital, ndichigara kuhospital. Saka ndakutomubereka kumusana. Yanga yamwedzi mingani mwana anenge atokura? Mwana anga atosvika 2 months nedzimwe dzandakagarira ndine nhumbu muhospital. Mwana ndobva akura kusvika pa5 months, ndobva arwara zvakare. Ndobva ndadzokera futi kuhospital, ndobva ndanogara naye kuhospital. Akanzi moyo, asi takazoitwa echo, zvikanzi ngaitwe echo, bvaitwa echo, hapana urwere hwakaonekwa. Ndobva vangotsvagawo mapiritsi nemushonga yekuti angodzikamira. Mwana grade 1 akatanga zvakare kurwara. Paakanga grade 1 mwana ndakanga ndane uyu mukomana. Ndaitoti uyu musikana ndomubereka uyu mukomana achitofamba. Akanga achitofamba ndichitoedza kuti ndikubereke uyu mukuru, nokuti uyu ndiye mukuru, uyu ane 15 years musikana. Saka ndanda kutoita zvekutoti ndinotomubereka ndoenda naye kuchipatara. Mwana achingorwara. Saka ndaingwedzawo kungobatsirwa. Then zvadarika ipapo uyu mukomana wanda ndazozvara ane 4 years. Aine 4 years ndopaakatanga kurwara, achitya, achitiza. Zvaakatanga kuti ndezvekuti akatanga kutiza zvokuda kunge achatsakatika. Saka takamutsvaga kusvika tazomuwana. Batiza kechi2 ipapo akanga atotanga kutya achitiza. Achitye aita ari kutye? Akanga asisatauri, akanga atomira kutaura. Kana kutaura kuti dhodho chero akanga kutotanga kuzviitira, aine 4 years. Aipesa apa akazvarwa zvakanaka, achitaura zvakanaka zvese, ndakamusununga zvakanaka. Asi papa akanga asisatauri.
number 2 vatiza futi, peche 3 vatiza futi. Saka ndaingoramba ndichingomubata, ndichingobatsirwa unzi asaramba achizongoita zvekutiza. Saka urwere uyu hwadai hwatoti pane nguva mwana achingorwara, vana vaichinjana kurwara. Mumwe akarwara, mumwe omboita nani, mumwe akarwara, mumwe omboita nani. Kusvika ndazoona kuti urwere uye hwakazokura. Kukura kwakaita urwere ndokwekuti mukomana izvozvi zvaari izvi zvinoita kumubata. Zvinomubata nesimba zvokuti anorwisa zvokuti tinomubata kana tiri 4 kana 5. Anenge aine simba revarume vanokwana kuita kana 7. Simba rake rinenge rakanyanyisa, anozviruma, anodambura nyama achizviruma, achizvirova mazimbama kumeso makumbo, achizviruma mabvi ese. Zvoti kana paine mvura padhuze anotora mvura iyo zvidira-dira, anochera gomba nyangwe pakaoma nemaoko, zvokuti panotochereka nemaoko. Abva ipapo mukomana anotora zvinhu, anopwanya-pwanya, anobvarura hembe. Zvototi trouser akapfeka iri ndiro 1 rasara. Ndakatoita zvokutopiwa trouser rori. Ndashaya kuti ndomupfekedza chimwana, anobvarura hembe dzake, opwanya-pwanya zvinhu. Pane pasina chakanaka, saka kana zvadaro tinomubata, tomusunga mukomana. Musikana ndiye anoti ndinoti ndikaenda kuchikoro kana murodhi mandinofamba ndichienda kuchikoro ndinoremerwa kumeso. Pauma apa pachitonge panofamba gonye ndovanzura anenge achizviti, asi muiri wese anzi ndinonzwa kubaya-baya, gumbo iri anzi rinondirwadza, vanhu vanzi vanonditiza. Iko zvino zvanotaura kuti handisina kana shamwari kuchikoro. Vanhu vanonditiza, vanototaura kuti vamwe vacho hanzi vanoda kubuda havo pachena, vanozotaura kuti hanzi fesi yako iri kuchinja, imbofamba nokuti fesi yako yakuchinja. Saka tete Tilder zvakadaro ndinenge ndati kumba ndasara nehondo. Ndasara nehondo pamba, ndine hondo pamba. Mwana uyu mukomana wandasara neho ndiwo wandakachengeta, uyu aenda kuchikoro anenge achizara achirwisa. Uyu musikana ndopaanouya kusvikotaura kuti mama inini ndine matambudziko akadai izvozvi, kumeso wangu uri kurema. Tete Tilder aucheme. Okay, ma'am. All right. Okay. Saka uyu ari kuenda kuchikoro, kuchinja kwefesi yake anogara akachinja kana pane moment yaanonzi iko zvino fesi yachinja? Anoti vanhu vamwe havamuudzi, vanenge vachingomutya, vachimutiza. Kana kutaura naye vamwe vanenge vasadi kana kutaura naye. Asi vamwe vane chivindi ndo vanotingotaura kuti vane zvivindi ndo vanongotaura kuti hanzi fesi yako iri kuchinja, da uri mumwe waenda unobatsirwa. Ndo vamwewo vane zvivindi vanokwanisa kumuudza izvozvo. Vamwe havane vachingomusema, hanzi vamwe vanotomusvipa. Shame. Okay. Right, kwamuri mukoma wacho imi muchitaura nemunin'ina wenyu nedambudziko raari kusangana naro iri. Vari kutaura izvi vana vechikoro chete here kana nematicha? Iye anonditi pandakamubvunza inini akanditi vana vechikoro ndo vakatanga vachitaura dambudziko iri, kusanganisira akazouya kumba akuti vanhu vemurodhi nyangwe vanhu vakuru vanenge vachitomuudza kuti iwewe fesi yako yakachinja. Vanomuziva vanenge vachiti fesi yako zvaive iri kudhara handizvo zvaichiri mazuva ano, wakachinja, uri kuremera. Mumwe mwana akatouya achindudza kuti shamwari yake yaitamba naye hanzi yakarambidzwa namai yake kutamba naye nekuda kwekuti hanzi hazvitoti utambe nemwana akadai. Okay, saka iyo shamwari yake yacho wamakataura naye achiti akarambidzwa namai vake kutamba naye, iyewo aiti chii? Aione vane vachiona chinyi exactly? Inini shamwari yacho handina kukwanisa kutaura naye. Alright. Saka hapana vamakakwanisa kunyatsovhunza kana kunyatsovhunzurudza chaizvo kuti muri kunyanyoona chii, iri kuchinja sei? Shamwari yachona yaitombouya kumba ichimutora handei kuchikoro, handei tinotamba, but paakatanga kutaura izvi shamwari yachona yange yakusatomboya pamba. Ndakambosangana naye ndikatomubvunzawo, akangoti ndakarambidzwa namama, haana kutaura kuti akarambidzirwei. Okay. Right, todzoka kwamuri amai. Dambudziko iri it's obvious zvadai makanzi mbofambai.
pane zvakaitika here toziva pane zvinhu zvakawanda zvogona kuitika mukugarisana mumhuri nezvimwewo zvakadaro pane zvakaitika here kuti vana vazosangana nedambudziko iri ende uyezve baba vacho muchiri mese tete Tilder baba vacho vakatiza vane 5 months vatiza izvezvi vakandisira dambudziko iri mumaoko mangu zvekuti ndaitombotengesa tete Tilder asi handichakwanisi kana kutotengesa nokuti ndinenge ndakagarira ndakatarisa ndine ndiri kutarisa ndiri kupepa vana ivava ndine ndiri kufanira kuvatsvagira chikafu tete Tilder zvakandiomera handigoni kuvatsvagira chikafu vana ava enauti ndinenge ndakavatarisa rent pamba pandinogara inodiwa izvozvi ndine 4 months singabhadhira rent landlord akasvika pakuti mwedzi unoda kuti mupi zvinhu zvakandiremera nokuti kutengesa ndinotengesa ndinokwanisa kuzvishandira asi handikwanisi kuzvishandira kana ndichipepa vana nokuti vese vari 2 vari kurwara. Alright, dambudziko iri rakatanga sei? Pane sekubvunza kwandamboita pane zvakaitika here mukugarisana nevanhu kana kuti mumhuri problem iyi yakambotanga sei kana kuti pamuri kufambawo muchinotsvaga rubatsiro pane munhu wamungati pamwe ndiye akakonzeresa? Ndakanzoti vanhu veukama vakakonzeresa. Okay. Zvichiitirwe kunzinza ravo ravakaberekwa vana kune vanhu veukama vakakonzeresa izvozvo vaida pfuma vaida kuti hanzi vasimukiri vapfume saka vakatsvaga zvikwambo zvokuti vabudirire kana vana vaine matambudziko iyana. Okay. Saka pamakaudzwa izvi mamuna baba wacho? Baba vacho havafambi neni ndinowanzotofamba ndiri nguva zhinji ndinenge ndiri ndega. Kosei vasingafambi neni? Baba vacho nezvekuti pavanofamba apo nepapo mune makatoita zvekuti mune musingataudzani kana muroti munodzoka musingataudzani hamutombowirirani asi akwete pese nguva zhinji ndinofamba ndega zvokuti nzvimbo dzandafamba isviko zvino ndinoverenga kunosvika 31 nzvimbo dzandafamba asi handisi kuona change. Vanhu zvinongoita kunge zvimwe pamwe pacho zvinoita kunge zvadzikira asi zvozodzoka zviine simba rakanyanyisa. Okay, pamuri kuenda kwamuri kuenda ikoko kunobatsirwa pamunodzoka baba vacho munovataurirawo here kuti kwandazenge ndaenda ndo zvaitika ndo zvataurika? Ndinovataurira vanoti hapana zvakambodaro hakuna zvozvo hakuna zvakamboitika zvakangoitika zvega hakuna zvakambodaro. Alright, saka alright iko kwacho kwamuri kufamba havasi kukwanisa here kukupai solution kana pamanenge mafamba mataurirwa kunzi chii? Pane ndafamba ndataurirwa zvandine ndataurirwa izvozvo vanoedza kubatsira pavanokwanisa napo asi ndo zvandiri kuti zvinongoita kunge zvadzika mbichana kwenguva idiki diki asi kudzika kwazvona zvozosumuka futi utanga futi kurwara zvokuti zvinongoita kunge zvangodzikira mbichana asi kufamba kwenguva ndotoona futi urwere uye hwakura zvakare. Alright, regai ndidzoke kwamuri sisi. Musikana uyu mumwe ari kunzi face inochinja. Kungochinja kweface chete here kana kuti panenge pane kurwara futi kunenge kuripo? Kurwara kuripo, anotomborwara kuti miri wese handisi kukwanisa kana kudii zvekutoti anotomborara. Paakatanga dambudziko iri akangotanga nekuti ndashayiwa pendi tikatadza kuzvibhilivha tikati munhu anoti ashayiwa pendi sei mubathroom anga achigezi. Alright, akarishaya mubathroom? Pamba pacho pamugere mogara makawanda sei? Tinogara takawanda tinolodya. Alright, saka ndopa akashaya chipfeko chake chemukati? Adaro tobva tatadza kuzvibhilivha tikati ko iye munhu anogoti ashayiwa sei pendi mubathroom. Tobva tati iwe kana wati washayiwa pendi tichaona kuti wakarishayiwa here zveshuwa pamwe wakari flash hapana akazvibhilivha. Kechi2 kachona ndobva atanga kuti ndikutsvaga futi pendi rangu handisiita sei handisi kuriona. Rechi2 ranga riri papi pataura ndobva tapinda mubathroom ndobva tatsvaga kana richinge raflashika tichaona nekuita sei nekuti pendi hariende kuri tichaona mvura yekuita sei
yakubloka. Hatina kumbobvira taona mvura ichibloka. Ndopaakazotanga kutiudza kuti inini kuchikoro vanhu vakundiseka, vanhu vakutanga kunditi soon after paashaya mapenzi hongu. Ndopaakabva ati ini vanhu kuchikoro vakunditiza, shamwari dzangu dzandetamba nadzo dzese dzakunditi hauchaita nekuti wachinja fesi yako. Saka zvadaro ndopaakangoramba achingodaro achitaura nyaya yake iyoyo. Tobva tati isusu mapenzi aya hatisiuziva kana kwaakaenda, kana ari kuti akamaonawo pamba hapana. Pasina nguva takatombogara 2 weeks 3 weeks ndobva ashayiwa rechi3. Rechi3 rakarishayiwa haana nguva arishayiwa. Manje apa hapana kana 5 days ashayiwa pendi rake rechi3 rachona. Alright. Pari kuti ari kuchinja face, vana vechikoro vamwe vachimutiza, makamboendere kuchikoro mukanotaura kana naticha vake kuti munyatsonzwisa kuti chii chikuitika? Kuna ticha takaenda. Mama ndo vakaenda vakanotaura naticha. Right, mama. Ndakaenda kuna ticha, ndakaenda kumba kwavo chekucheko. Ndobva ndanovatsanangurira dambudziko rese kuti mwana ari kuti zvinhu hazvichamufambire zvakanaka, ari kufunga kuti zviri nani ndimbomira kuenda kuchikoro titange tabatsirwa. Ticha ndobva vati mwana anoda kunyora grade 7 mune mamukanganisa. Zvatichaita regai tinoudza mamwe maticha anokansela, mambotiraya kumukansela. Asi anoti akaenda kuchikoro akakanserwa, asi akati mama hapana zvazviri kundibatsira ini ndichirwara, nyangwe ndikakanserwa sei ndiri kurwara, saka hapana kana zvazviri kundichinja. Saka izvozvo akanyora hake grade 7, ndaita zvekutomuperekedza paanenge akutononyora pachona, nokuti akanga asisadi kana kufamba ega, plus anenge achiti ndikurwara, miri wangu wese ndikunzwa baya uri kupera simba. Alright. Ko ivo ticha havana kunzwa here vamwe vana vechikoro vachitaura kuti ndo zviri kuitika kuti vamwe vana vechikoro vari kumutya? Ticha vanobvira vambotaura izvozvo. Vana ava ticha vacho vari strict anzi havambokwanisi kuudza ticha izvozvo. Ticha vacho havadi kuti vainzanza, vadi kuti vamwe vana vatsvinyire vamwe bullying vasvide. Saka vana vairemerwa kuudza ticha, vaingoseka vari vega vachivanzira ticha. Saka ticha vakatozonzwa nemi? Ticha vakazotonzwa nesu. Havana kukwanisa here kuti vaenda kuchikoro vaidze kutaura nevamwe vana kuti vanzoti vana ava vasi vemuklasi chete, zvinonzi chero vana nyangwe vadiki kwaari, nyangwe vakuru, nyangwe vanhu vakuru cheucho, nyangwe murodi. Saka zvasingambobatsira kuti ticha vataure nevana vavo chete, vachisiya vamwe vanhu vachi vakawandisa, vanonzi havasi vavo chete. Alright. Okay, tofunga ndambovhunza kuti pari kunzi face pane moment yekunzi iri kuchinja. Tikanifunza siswacho. Face kunzi iri kuchinja. Alright, kana togai timubvunze. Naisha, face yako iri kungoramba yakadaro here kana pane pairi kungochinja asi yozodzokerera right? Ndikazvitesa pagilasi ndoiona isina kuchinja, asi ndongoinzwa kurema chete. Asi vanhu ndo vanenge vachiti face yako yachinja? Vanhu ndo vanodaro. Alright, paurutanga kuenda kuchikoro unosvika iri right, asi pane painozonzi yachinja? Ndotofamba murodhi ndichitongobva pamba, ndotofamba murodhi ndichitonzi itochinja face. Alright, pacho pauri kunzwa zvinhu zvichifamba kuface kwako ndo pacho paunenge uchinzi nevanhu face yachinja? Ndipapo. Alright, vanhu vari kukuti face yako yachinja vanhu vanokuziva vaimbokuona? Ndo vanenge vachidaro, kana vamwe vasingandizivi vanodaro futi. Alright, okay. Saka pawakazoenda kunonyora maexams hauna kuita problem? Ndaitorwara, face yangu yaitoremera zvakatonyanyisa, tonzwa chigonye richifamba pamhanza apa. Dzimwe nguva ndaitopekedzwa namama kuchikoro kunonyora. Saka wakatongoshingirira? Ndakatongoshingirira. Alright, saka inenge ichinzi iri kuchinja kuita chii? Havatombotauri, vanongoti face yako yachinja. Ndikavabvunza kuti iri kuchinja nei, havatombotauri.
saka pavari kutaura vari kukutiza here, vari kutaura vari kure here, vari kuita sei? Vanotaura vari kure vachitoseka. Okay, vanhu vacho vanhu vemaraini vaunotoziva? Vamwe vanhu vemaraini vandinoziva, Zvotika- vamwe vandisingaziva nevamwe kuchikoro. Okay, vemaraini zvoti kana wadzoka kumba unotoudza mama kuti amai nhingi ndasangana navo vakanditi fesi yangu yachinja. Ndizvo mama? Pane pamwe paakandiudza kuti anzi ndiri kuvamhoresa vari kundiignora. Ndakasvika pakuti saka tingasvike pakutoti tingadenane aiwa, asi vanhu vacho vane vanhu ndoziva vamwe vacho. Okay, zvokuti hamuna kwanisa here kana uzoenda kuti nai mwana wangu atori neproblem, ndaichida kungoziva kuti kuchinja kwacho ari kuchinja achiita chii? Ndakaona kuti ndingatodenana nenharaunda nekuti kuti ndinoti uyu ndabvunza mumwe anosvika osvika kutuka, saka ndikatongoti ndine mutoro wacho rega ndingoutakura ndingonyarara. Zvakaoma vedu ndo dambudziko rina amai vari pano vane vana vavo vaviri. Mumwe ari kunzi akangozvifunga kungokana kutochera gomba nemaoko chaivo. Uyu mwana mumwe ari kubva kutonyora apedza kunyora grade 7 yake achitaurawo kuti ndaita dambudziko rekunzi ndikunge kana ndanzi fesi yachinja. Izvi ndezvarini izvi? Obvious grade 7 ane makore mangani? Ane 15. Akatodzokorera nekuda kwekurwara ikoko. Anditi ane 15 zvekuchinja fesi zvane nguva yakareba zvakadii naye sisi? Zvekuchinja fesi hazvina nguva yakanyanya kureba. Alright, tiri muna October izvezvo. Ndatanga last year muna November. Last year? Muna November ndopakatanga kuti aimbotivigira anga asingataure. Ndaingoona achingoti akauya kubva kuchikoro anenge akabuda ziso. Ziso akatsamwa. Akatanga asingabvume kutumwa. Womutoka muti enda mumashops aibvuma kungotumwa basa repamba. Remumba ukamuti tsvaira zvesai. Ukamuti enda mumashops unotengawo kana chimwe chinhu. Obati imi muri kuitei kana mune basa ramai muchitobvanzi ndipe hangu ndiite basa iroro. Imi endai izvi. Wokutya kufamba. Zvekuti takati kuindava ingawani dai chinzi Wustaboni ka dai haka achingoramba zvese. Apa zvikuradza kuti anongoramba zvinhu zvekubuda but zvepamba zvese anotoita. Ndopatakatanga kutoona kuti zveshuwa pane problem, pane dambudziko rikuitika pamwana. Okay, saka akazotanga kuchizoopena apo zvaita sei kuzotaura zviri kuitika izvo? Ndakamuona ndakasvika mumwe musi ndaitengesa nguva idzodzo. Ndakasvika vanhu vepamba vachiti mwana anga achichema. Musi wandambomubvunza ndobva ndasinda anochemeko zvakanzi mheno anga achimbochema tatomubvunza. Mumwe musi ndobva ndatozomuwanikidza achichema nini. Ndobva ndazomudeedza ndasida kuti undiudze kuti unenge uchichema kundishungurudza nekuti ndikurwarirwa. Iko zvino zvibaba vako vakaenda. Saka ukunditakudza mutoro unorema kurwarirwa kuti wewe unouya uchichema pane kuti undibatsirewo ndiri kugara nekuti uyu musikana uyu anogara nemurume wake, akaroorwa nemurume wake, saka dzimwe nguva anenge asiko kumba kwedu. Saka ndopa akazoti mama ini ndinoremerwa, ndinonzwa miri wangu uchibaya-baya, ndinotizwa vatanga kunditsanangura matambudziko ake ese. Saka ndakamboita kunge kuzviignota ini mutoro wacho wandiremera. Saka imwe nguva ndakazonzwa vanhu vepamba futi vachitaura kuti mwana wenyu angoya akatanga kuchema. Ndobva ndavati ndati saka ati anga achichemei anzi mubvunze mama vanokuudzai zvandei ndichichema. Ndopa ndakatanga kuudza vanhu vepamba kuti alright regai ndikuudzei asikana dambudziko rikusangana nemwana wangu rakadai. Saka vanhu vepamba ndopa vatanga kungondibatsirawo vachingoti enzai kufamba uko bati chiri kuchinja ndo chandiri kunyatsoshayiwa hapana. Enga zvakaoma chokwadi. Uyu mukomana uyu ndakatoshedzwa namama zvikanzi chimboya kuno undibatsirawo pamwana ari kuita hasha dzisiri kumboita. Ndakasvikako shuwa ndakasvika akazvibvarira hembe akasungwa makumbo nemaoko zvichinzi ada kubuda pagedhi
ada kutoenda apa pageti pane pachipfura mota. Ndakasvika ndikaona akazviruma. Anozviruma zvokubvisa nyama chikanda uku. Akaita hasha mama vanovarova. Kana ane hasha dzake anenge achida mama ndovanenge achida kurova. Anovarova zvisingaiti vakarumwa. Anorova mama chete. Mama ndovanonyanya aiwa vamwe anozovarova zvake but mama akaona patinge tichimusunga akaona mama padhuzi ndopanomhanya kuti kuna mama ndokwaanenge achinyanya kuda but munhu wese ukamubata anoona kukubvarira hembe nehasha dzake achiita sei achizviruma achiita hasha dzisingaite mvura anorasa akaita hasha abhana anokwanisa kumubata hembe anobvarura paari ipapapa zvinenge zvakaoma. Okay. Saka mama mataura kuti baba vacho mati vane nguva yakareba zvakadii vakaenda? Baba vacho vane 5 months vakaenda. Hamusi kuziva kuti vakaenda ku? Baba vacho ndinenge ndichinzwa kuti vane kwavari kushanda kwavanga vagara vachishanda. Saka vanoti vanochinja vachimboenda kumunda vachidzoka kumba ikoko basa vachimboenda kumunda. Vachidzoka kove ukama vekusaiti kwababa vacho vanoti chii? Hapana kana anotombotaura kana kubvunza nezvazvo hapana. Hapana inini iSecond marriage vanhu vanotombobvunza vana vemukadzi wavo vakambenge vakaroora ndiye vanotombondibvunzawo kuti mama vana vari sei. Alright. Ku previous marriage yavo havana kumbosangana vana vacho nedambudziko rakadai? Hapana nhoroondo yeproblem yakadai? First marriage mwana wokupedzisira anotondiudza kuti mama ndinorwara asi kurwara kwake anonyara kundiudza marwariro anoita ndoita kunzwa nevanhu kuti marwariro ake akamira akadai nokuti nanoti samai handingakuudze zvinondirwadza. Alright. Okay. Saka zvese zviri kutaurwa kuti mwana anochinja face zvinozodai imi mamuna kugara mazvionawo here kuchinja kwake face? Inini handinyatsozviona handioni kuti anochinja sei zvoti nguva zhinji paanongobva chikoro nguva zhinji ndeiona achichema anotanga azvitaisa pagirasi ozoenda kana kuseri unochema kana upinda mutoileti unogara imomo unozobuda ndomona akatsvuka maziso asi inini kuti ndinyatsoona handinyatsoona ndizivi kuti zvinofamba sei. Alright. Naishamwari saka paunozvitarisa pagirasi uchizonochema unenge waonei? Hapana chandinoona. Face yako inenge isina kuchinja? Inenge itori right. Saka unenge wakutongochemedzwa nekuti ko vanhu vari kuonei inga ndiri right one. Ndo zvinenge zvichitokurwadza. Saka iwe unotozvitarisa pagirasi wotoona uri right. Ndatoona nditori right. Oh shame. Alright. Okay. So rubatsiro muri kutarisira rubatsiro rwakaita sei mama uyezve varida kukubatsirai vanenge vachikubatai panhamba dzipi? Rubatsiro rwandiri kuda nderwekuti vanokwanisa kundibatsirawo dambudziko revana vangu kuti ripere zvachose kwete zvekuti rinoita richidzoka vanokwanisa kunyatsobatsira zvekuti zvinopera zvachose. Upenyu hwakandiomera iko zvino chimwe chandinoda ndechekuti ndiwanewo mari yerenti vana vangu vakaita zvakanaka ndiwanewo capital yekuti nditange kuhodha nditengese ndichengete vana ivava nokuti vana ava mumaoko mangu ndirwana. Alright. Namba dzenyu ukubatika panamba? Namba dzangu 077 986 8119 077 986 8119. Okay. Alright. Ndofunga vateereri muri kuzvinzwira ndodambudziko rasangana namama ava nevana vavo kunyanya mwanasikana rutaura kuti ndinotoshama kutorwadziwa kuti vanhu vari ndachinja chii vanhu vanotonditiza vanhu vanototya asi ndozvitarisa pamira hapana kuchinja kwati ndinomboona ndotongoonawo ndiri right. Varoda kubatsirawo mangozvinzwira 0779 868 119 0779 868 119 varoda kubatsira muvabataka ipapo. Mama imimka tinoda ngotenda nekuya kwamaita muchirongwa nevana uye tinotarisira nekuvimba kuti muchawana rubatsiro.
Vaita basa tete Tilder. Anditika maini toda ngotenda unokuperekedza umama mbosiwo imba yenyu muchiuyo kuti muone kuti vanin'ina nehanzvadzi vaonawo rubatsiro. Tinotenda. Anditika. Alright, tatenda. So ndo nyaya tange tiinayo nhasinoyi muchironga chedu patiri kuti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa, inova nyaya inosiririsa zvikurusa, nyaya inorwadza mufunge, yekuti munhu wongoti pawafamba vanhu vachinyatsoratidza kukutya, vanhu vachinyatsoona zvinhu zvausiri kuona iwewe, zvechokwadi inyaya iyi inorwadza. Anyway, tabatana nevakomana vemapepanhau edu veTollgate Motor Spares, vanova ivo masuppliers ema-engine spares, ma-engines, ma-suspensions, ma-service kits pamwechetika nema-accessories. Vanoti ivo vane in stock zvinotevera ma-engines kana kuti zvese izvi zvemota dzinotevera: ma-Honda Fit, ma-Honda Aria, ma-X-Trail, ma-Ranex, ma-Bubble, ma-Belter, ma-Probox, ma-Vitz, ma-Rev4, ma-Noah, ma-Nissan Tilder, ma-Nissan March, Mazda Bongo, mhando dzese dzema-Mazda nedzimwewo mota dzemhando dzakasiyana-siyana. Ma-branches tiri kuwanikwawo kunzvimbo dzinotevera: muguta reHarare mutaundi chaimo tiri panumber 30 Kaguvi Street, number 30 Kaguvi Street, uyezve tichiwanikwa muna Robert Mugabe Road panumber 2. Anditika pari pashop number 2 muri muna Robert Mugabe Road. KuGazaland kwamachipisa kuHighfields, right, tiri pa8633 Old Gyros Jiri Complex, anditika kwaGaza. Kozoti kuGweru tiri pashop number 4 kona Akram and Idi Mnangagwa Street, ndo kwatiri. Kukwekwe tichiripo pashop number 5 Nyamunda Building muri muna 4th Street. Kozotiwo shop yedu yekuChegutu yanetsa iri paZM Complex tiri pa number 2 stand number 579 muna Station Street muChegutu. Anditika munotibata pa 0786 852 151 0786 852 151, uyezve tichibatika pamasocial media platforms ese pakanzi Tollgate Motor Spares. Anditika macivil servants tiri kuendera mberi, hatisi kudzora tsvimbo. Munokwanisa kuuya motora zvamada, ingava engine here, masuspension here, maservice kits here, chero zvamada munokwanisa kubhadhara chikwereti ichi panguva inosvika iyo 3 years 36 months. Anditika kozoti vasiri macivil servants, you can now get spares on credit. All you need to do is to come in a minimum group of 3 people who are from the same company in order for you to qualify. Saka motibata 0786 852 151 lisibamba ke ku 0786 852 151. Anditika besides nzvimbo dzatataura izvi, mukangotibata panhamba idzodzo muri kwamuri ikoko, tinoita maarrangements ekuti muwanika zvamunenge muchida, maspares amunenge muchida. Tollgate Motor Spares, the genuine parts place.